Unzo kuti avachagarira vachindishungurudza nenyaya isingaziba. Amen. Imimi baba pamakwenda muchinogara pasi nemukadzi wenyu ndiratidzei kuti hamuchavashungurudza. Endai. I love it. Makadiba pana mai. Tinofara makadiyo. Ndara, sei mba menyu musina pisa, munaronyararo kwamo. Prophet ndaifunga kuti mukadzi angoenda kumba kwa mai vake. To muramba chaiwo. Ichokwadi Prophet. Mama makadi. Ndinofara hangu Prophet makadini. Ndaitsoona mapererwa chaiko. Kana munhu akuramba pamberi pavanhu hazvisi right. Ungarambe simbi yako pamberi pavanhu. Ko wakabva adiwa nemumwe munhu muri panapa. Unotoenda usisina kamukadzi. Ya, ichokwadi Prophet anenge andisunungura. Ndoba ndakataura ndikati panhamo musajaidze kupa afirwa mukana. Mukadzi afirwa mumupa mukana wokuti tipe speech otanga kuimba. Tasunungurwa, tendai Mwari, tendai Mwari. Vanhu vanovhunduka. Mama? Prophet. Munotengesa chi? Totengesa roasted fish, maonini. Masamusa. Masamusa nemapoloni. Hey. Apa pamene muchitengesa mune muchizvitengesera nani? Ndinongotenderera muindustry. Mune varume vanogadzira mota. Ichokwadi. Ndiyo here nyaya yakakutsamwisa ine chekuita namufela? Ichokwadi Prophet. Ndiyo here? Ndangoti ndiyo here chete. Ichokwadi. Ionoita basa remurume? Ndinoita zvechingoro kumbari. Nechingoro chako? Chingoro changu kumbari. Asi vakadzi munodarire ichokwadi. Anyone, ndisanda kusvika chaipo. Asi ndiri kunzwa kuda kupataura. Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here ine ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura. Ini ndotaura. Ndotaura here ine ndotaura. Ndotaura here ine ndotaura. Gara yenyu pasi. Vanhu vanokuchidzira. Chechi inokuchidzira iyi. Ikakuona uchidyiwa neshumba. Chechi inouya nemunyu yomwaya. I love it. So regai ndiedze kubatsirai mese tione kuti achasunungura mwendo upapa. Tinotenda Prophet. So papa imi muchirunyenyo kurwadzai ndechekuti makangonga makazvigarira pamba musiwe makakurumidza kudzoka kuchingoro chenyu. Ndobva mangoti makagara udaro. Ndobva pangosvika munhu pamba murume. Ndo zvakatoitika chaizvo. Munhu wemurume, munhu wemukadzi asina matyira ekuti anonokumbira mumwe murume pa next door mari. Ina haana kubvira akambondudza kuti business yangu radona. Ndipewo mari. Akati munhu kuti chii chakaitika makaita sei? Semunhu wandositengesera mazuva ese. Ndakaenda sekubasa samazuva ese wasvika kwakutengesa. Vandako business renyu kwese radoko kudai so. Ndikati dai muri amwe matondibatsirawo chichi matonditutsirawo mari. Saka ina ndinozoziva kuti kutaura kwandaita kuya uchauyepi uchauya kumba kwangu andita ndo zvakaitika chaizvo Prophet. Ndosaka ndauya pano ndoziva kuti nyaya idzi munodzigona. Ndoda kuti mundiudze uchokwadi.
Mama, don't cry, Mama. I'm such a man. Oh, ina ndidi kuona munhukadzi achichema ini. Kuchema Prophet watibatsire. Yeah, Papa, listen. Mama, ndoda kukuudza mistake yenyu yamakaita. Ndizvo. Ndotenda Prophet. Nekubva ndakuchenesai. Inini hangu handiwanzomuvhwa nemusodzi zvangu. But apa musodzi yenyu uri kundimuvha pakuti zveshuwa mofa mudanani nawo. Saka ndatokuchenesai kuti hamuna mvura makadana nawo. Ndotenda Prophet noti handisina rugare. Danana navo hamuna kudanana navo. Uye Mhofu hamuna kutombotaura navo zvekuti muruda mari. Ndo vakatokubvunzai kuti sei business yenyu riri doko sezvekutaura kwamaita. Imi mukatoti kana mutori naye ndibatsire maifunga kuti kujoka. Saka Mhofu vakabva vatouya kumba. Vanga vasisajoke. Vanga vakuda kutosvitsa shoko. Zvokuti iwe murume ka unoona chii? Chakakudzora kumba ndiMwari. Basi ndiri kungotaura zvakaitika handizoziva kuti dai shoko rakazosvika vaizoramba here. But patime iyoyo hapana hapo zvakaitika. Mazvinzwa? Tinotenda Prophet. Mukadzi wenyu haana zvaakaita. But Mhofu vanga vatouya vaine munyu mubhegi. Murume uyu tinotogara muraini rimwe chete. Asi nini hatina nyaya tese. Ndotongoziva kutongomuona kuti baba vanogara apa. Ndakatoshamisika chiona vachitosvika pamba kuti ndaya kuzopa mukadzi wenyu mari. Ko makadiuitora? Zvakandiremera Prophet. Ndosaka ndauyawo pano kuti mutibatsire Prophet. Ndakandirega zvaindiremera Prophet. Alright, Mama, ndakuchenesai. But ngatitaurei izvi papa. Imimi ndaona muri munhu ane shungu chaizvo. Asi ngatimbotaurira nechokwadi. Iwewe kana mukadzi wako uchimusiya achinotengesa masamusa ane mhiripiri akatageta varume muindustry, bo here mudara? Inyaya yesituation Prophet. Zvinhu zvenge zvakangoti omeo asi munhu pakunotengesa. Watopedza kana wangoti inyaya yesituation ndatopanzwa. Because kunosiya munhu nemazuruma mukadzi wako achipfuura nepamberi pavo, mazuruma achigadzira mota akatarisa. Akabata hake zvimaacha zvandiri kuona akabata onzwa muridzo. Ayayaya. Isituation ataura kuti isituation. Ina handisi kushora mabasa evanhu ini. But ndikuda kukugadzirirai chamvari ndechekuti imimi baba mupromotwe naJehovha pabasa. Tinotenda Prophet. Ndiri kuprofita kuti muchabva pachingoro chaminacho ichocho. Tinotenda Prophet. Zvowanda kusvikira matenga mapikapu nemarora anonzi Madam masiyane nemasamusa. Tinotenda Prophet. Tinotenda Prophet. Vanhu vachere. Varume. Munoziva varume mazurume imi. Hayi zvemuindustry munozviziva imi. Hayi chokwadi Prophet. Ndai munogara pasi mama. Zvaita. Mubvunzo kuti havachagara vachindishungurudza nenyaya isingaziba. Amen. Imimi baba pamakwenda muchinogara pasi nemukadzi wenyu ndiratidzei kuti hamuchavashungurudza. Endai. I love it. Chenda yenyu munogara. Kwirirana kwavanodanana vanofamba sehanga iwo. Kwirirana kwavanodanana vanofamba sehanga iwo. Goodness and mercy, iriyo. Amana T Freddy, bata mutumwa uponesi.
Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night musi weFriday 31 October 2025. PAGOODNESS and Mercy Ministries pakona pa High Glen Road na Mushayabande pa number 11403 Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Restoration Night PAGOODNESS and Mercy Ministries. Ngo-9 ntambama kuze kuse yiPungwe udzanayi iPungwe mwine munhu wa Mwari Prophet T Freddy Pa Restoration Night musi weFriday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.